Alikuwa mawinda. Anzi munonzani zita renyu Gift challenge. Iwe shamari yako uyo gawe iwo. Sijana. Gift challenge wari mandate we masabu kuna yetu. Ndisi wewe. Wa chikanga pamusoro emambo pamusoro ewadare motaura pakananga nyaya yaita kuti muye pana pamusoro emambo taura zvinonzi kwado zvakakwirira kuitira munhu isaza zvozvanzi pamusoro emambo pamusoro edare rese ramambo chichemo changu ndechenyaya yandira kupanda inini pane masvondo matatu paine nyaya yakaitika kumaraini kwedu. Ndakaona inini maicharenza wakuuya pamba pangu senguva dzine idzi kuma4-4 saka wauya kudaro wakauya wachichema wari kuchema kudaro so ndakarohwa nehana ndakadhinguka ndakashaya kuti kopa nezvawanzwa here ndakutofunga zvakawanda adzimai wangu waiwapo ndikati ko chiiko mai wakambotadza kudaira waine shungu dzekuchema kechipiri tikanzi taurai nababa munene Bhevhe kutaura muramu wavo anogara kwaMutare wakabata foni yavo ndikati ndotaura naye sei Bhevhe wacho ndikati hameno kutinya kwawakaita ikoko kwekuti waireva kuti ndasvika kwachikanga nenhurikiri nenyaya yamandifonera iyo saka Bhevhe uya ari kwaMutare ndakabata foni yamai guru wake yemuramu iya akanditi wachikanga samaita mukoma ndafonerwa nemukoma wangu mukuru David Charenza ati izvoni iye imi makaonekwa muchiita cheupombwe pamusoro peguva makafuka machira matsvuku saka hameno kuti munoti kudii imi samaita imi ndikati nyaya yauri kutaura iyo inini handiizive iri kutondirovesa hana zvikachinzi chimufonerai mumutaurire kuti nyaya iyi uri kuzowana kupi naye iwe Charenza Givi ndikati aiwa ina handigoni kumufonera Givi atori pano pamusha pandakatomira panapa nepamba pake ari kutondiona saka handigoni kumufonera ndinoenda zvikanzi chiendai munotaura naye pafoni apo mai wakabata foni yavo ini ndiri kutaura nemuromo ndichipindura Bhevhe ari kwaMutare saka ndo pakachizonzi ngatichiendai mundomubvunza izvozvo ndikati hazvigoniba anosvikoti makuhwa enyu muri tuna ari kwaMutare ondirwisa kana kundiita chinhu handigoni kuenda kumba kwemunhu iwewe uri kwaMutare wacho uri kutaura neni uri kundifonera iwe Bhevhe Charenza iwewe unouya kuno wotora mukoma wako mouya pamba pangu inini wosikoti kumukoma wako mukoma chinditaurirai zvamakandifonera muchitaura maererano nawachikanga ochitanga kutaura iyi tonzwa kuti tava pamwe chete zvauya zvakadarisa zvikanzi alright kana ndawana nguva ndichakutaurirai ndichauya ikoko kana zviri zvechokwadi kana kuti kudini imi mogara makangwarira zvekuti inini ndiri kutogara ndakabatira hura mumaoko achitondipromisa pafoni ipapapo kuti panyaya yandataurirwa namukoma pafoni mukasaironga zvakanaka ini ndiri kusikoponda-ponda munhu nemupini kufa nekusafa zvinotongwa zviri pazvinenge zvari kana zvichitongwa chiri chitunha zvinotongwa chiri chitunha kana zvichitongwa uri mupenyu wasara pamupini apa zvinotongwa uri mupenyu ndagara ndikati handozoona kuuya kwake sezvo ndamutaurira kuti uya iwe utore munhu akufonera mouya naye kwandiri wobva wamuti pameso pangu iwe taura zvawandifonera uchitaura pasina izvozvo inini change ndingori pamba pangu
dambudziko rinenge ranguya ndosangana naro zvedo mukomana uya akati gare gare achibva wauya kudaro so inini handina kuzviziva kuti zvakamira sei ende handina kuzviziva kuti mukomana uyu wacho uyu ari kutaurwa nezvake uyu akatomboenda kumba kwaSabhuku kairi achitaura nezvenyaya idzodzo. Sabhuku hawana kukwanisa hawo kundibata kuti wanditaurire. Handina chandikenge ndiri kuziva. Right. Tapedza zviya izvi. Wauya ka. Inini yakanga uri musi wa7. Kuma 7 dzemanheru. Ndakaona mwana waSabhuku achisvika pamba pangu. Achibvunza akasangana namai panze wadzimai kwangu. Kanzi baba wari pane here wachikanga zvikanzi wari pana hawo ari umbawo. Ndaitochinja ndikaenda kuchechi kwedu kuSabata. Ndaichinja hembe ndenda kapera. Wachibva wanditi muri kudiwa pano panze. Ndobva ndabuda panze paya. Ndobva ndaona mwana waSabhuku zvikanzi handina kugara imbusvika ipano. Zvedza kuma 7 dzemanheru. Ndobva ndangoti alright. Ndichibuda imomo ndakabva ndangoendawo pamba paSabhuku. Ndasvika pamba paSabhuku. Sabhuku ndakawaona. Ndakatangira Givhitarenzo handakuziva kuti wadaidza vanhu kana kuti wadini. Ndakavatangira kusvika ndakangoti zvandadaidzwa naSabhuku rega ndiende. Saka ndaenda kudaro Sabhuku wakabva wandinyeurira kuti ndo zviri kutaurwa naCharenza. Zvino ndati timboti nekuti inyaya dzakaipa dzakadaro uyezve mese muri wazukuru wangu. Apo pawaitaura kudaro Sabhuku kuti mese muri wazukuru wangu wakanga wasinganyepi. Ndisekuru wedu tese zvishuwa. Mbuya wangu ini mai wababa mwana wakwanedziwe. Mbuya wake uyu mai wababa wake mwana wakwanedziwe. Saka tese tiri wazukuru wakwanedziwe. Tikati zvakanaka sekuru chitigadzirisa itini. Saka semunhu ndanyeurirwa manje nasekuru samaita ndaivunzira kuti uko pamwe maizopinda maeka nyaya yamukati nyaya yenyu yamamangarira kana kuti yamakugarira apa ndiyei. Nyaya yandamangarira yandagarira pana apa ndeyekupumwa uroyi kunzi wewe wakarara paguarani rababa wangu nemuramo wangu futi. Wana waziwe kumba kwangu ndiwe kwachikanga kutaura umwe mukomana mukuru nemuning'ino wake. Mukuru wacho ndofunga ari pano ane wana 3 ari kunzi ndiye wangu. Nenyaya yekunditi inini ndakaita cheupombwe nemukadzi wemunhu. Ndichinzarwa nani? Ndichinzarwa naGivhi uyu. Kana mazuva mukati manje ndokomotipinza zvese. Vanhu vese watambire nyaya yekuti nyaya yamuri kumangara ndeyakati iwo zodini. Ndo nyaya yandiri kumangara iwo. Alright. Zakarenzwa nyaya iri kutaurwawo nasamaita mesa nditi mukomana nemuninga. Pane nyaya yavari kutaura yekuti makavapfuma kuti makandorara pamusoro peguva rababa vangu. Makamonera machira matsvuku nemudzimai wenyu ndizvo kuti makazvionawo sei ndizvo here kana kuti pamwe munhu ari kungokugadzirira iwo nyaya hongu wadai mapinda munyaya menyu pamusoro yemambo pamusoro yeVadare ndofunga zvatova naSamaita zvimwe zvacho ndezvechokwadi. Nyaya yangu zvishowa ndakaimhagara kwaSabhuku. Ndamhangara kwaSabhuku takaunganidzwa paukama hwedu manedziwe. Sabhuku vakati taura Charenzwa nyaya yako ndikataura. Abasamaita vakanga varipo nevamwe watakagarisana navo muraini manedziwe. Tataura nyaya iyi. Tikaona kuti inogona kusabuda result yakanaka nekuti munin'ina wangu aigara achikombrena. Mukoma mwana ari mutsva mumhatso wangu.
inino ndobva ndazviona chiri chokwadi. Pane zvandakaita kuti ndione kuti chokwadi zviva kuti mwana azvo, asi yakazotitaurwe kumashure nemumwe muzukuru wangu akanga achigara kumba uko. Pandakanga ndisipo ndakasiya muzukuru wangu mwana hanzvadzi anga atomborume mukuru ane mhuri, ndiye akandiudza nyaya iyi yevanhu vakarira pamakuva, asi ndakanga ndisati ndane umbo hwakakwana. Umbo ndakazoona takutora nyaya yemadNA test yemwana ari mumusha, asi mwana wakacharebva. So tataura kudaro mumba masabhuku takati isusu mwana ngaaende kumadNA test andotestwa zvishuwa kuti mwana wemunina wangu here, nekuti mai wacho ndakambotaura nawo ndikavati munina wangu achitori mupenyu, mwana wangu andotestwa madNA test tibate chokwadi tione neumbo hwakakwana zvishuwa kuti mwana wakacharenzwa sinzi iwe baba wacho kuita madhauti. Ininiwo wandiudza ndakutoitawo dhauti kuti mwana asiwacharenzwa. Mai wacho akaramba akati mai handina mwana anondotestwa madNA test. Tikasiya umwe umbo uri papa. So nyaya yekuti takagara pasi tikataura mudare kwasabhuku, sabhuku tikatomirira madNA. Sabhuku akanditi iwewe munoenda kumadNA test, asi kana wakuenda kumadNA test unonditaurira kuti sekuru ndakuenda kupi kumadNA test. Ndofunga ndopatakagumira ipapo. Hamuna kutaura nyaya uye ari kutaura pano kuti ndakanza kana kuri kwasabhuku kwaakataurirwa ari iwe wakaonekwa wakarara pamusoro peguva nemudzimai wemunhu makamonera machira matsvuku iyo hamene kuti pamwe tatadza kunzwa ndizvo here tozoziva hedu mukadzi wacho pane zvemwana mumasuku. Ichokwadi mudzimai ndakamubvunza wemunin'ina patakataura nyaya yemadNA test izvi, imi makandorora paguva rababa vangu maitsvakei maiitei? Akati ndaitsvaka kurarama. Akamonera machira matsvuku. Handizvo zvangu kuti wakanga, asi nyaya yekuti akamonera machira matsvuku ndo zvandakaudzwa nemuzukuru. Akawaona wari ipapo. Wari ipapo. Ari pano kuti muzukuru. Muzukuru akashaika. Akafa. Pane pamuri kuwanza kunyazotaura ini. Akafa rinyambe. It should be 2018. In the 2018. Not 2018. Ana 5 years ashaika muzukuru. Kare kanga. Kana mazotaura makamtakazisa. Nyaya yakunetsa ndiye mwana. Nyaya yakunetsa ndiye mwana kuti mwana angaende kumusha kwake. Saka ndiye mwana makaendwa kudhara. Ndakaendwa munina wangu achiri mupenyu. Mbamagara. Ndobva ndagara. Munina wacho asisipo. Mai mutsurudza. Ndizvo? Ndizvo. Saka kumutsurudza inyaya yemunhu akafa nemba yake. Chaita kuti timutsiridze yemunhu akafa ndechekuti umbo hwandinawo wemuzukuru akataura uyu mudzimai ndichimuti wananga waende kumadNA test achiramba achiti handina mwana anototeswa kumadNA test. Baba wangu ndobva wauya kuhope ndakarara vakati vana ava kwachikanga ngawabude muchamanga Wakabva wataura baba kuti ndiwo kwachikanga.
ndopatanga nyaya ipapa. todaidza makurukota pano kuti uyaiti ndohope dzacharenza ndozvavari kutaura satatambozoona mambarapo kuti ungati zvaroda kumba kwako kuti uyaidare munzwe hope dzangu ndarotaura motouya kudaro une mari tereki wotowamangarira munhu amangarira ndewo ndiwo unozomangarira iye akatenga kundosungisa kuna sabhuku sentaurwawo zvinhu wari kutadza kumbata mukadzi wako ndeuyo ari paseri pacho uri kutadza kumbata tarenzwa Handisi kufanirwa mambo. kandati uri kutadza kumubata here wakuita wekurota unowanenyaya kudaro uchi kuziya pa nyaya dzako nemukadzi uyo dzawanda kudare rine iwana iwowo ndakambokutaurira kuti iwewe dana naye nyaya dzenyu dzinopera ukaramba makaramba amene akaramba karenzo anoda uyu mukadzi wemunhu ndo pane nyaya kwese tingatenderere saka ni ungada une mari tsere kuda kutoenda kuma-DNA test nemukadzi wemunhu nemukadzi wemuning'ina ko wako kamboenda here nevana vako vese kuma-DNA test Wangu ndakaenda mambo. wakazibata ipinduro yashatira baba wakamubata here mukadzi wako Kwete. mune mari stereki kungototsvaga zvamusingakoni Handina mari mambo. saka nokutongesa nyaya yehope pana Mambo nyaya ndakamhangara kuna. Mambo. nedziwe Mambo. ungatitaurire chipo kaenzanisa chichaukaona pandakaenzanisa wazukuru wangu avo handina kuti vaita sedare asi takadaidza hama dzavo dzemukati memusha wapanedziko takati ngatitaure nyaya iyi iri kuya panapa iyi tichionesana tese semhuri kuti tizoisimudza kana isina hayo kunge yapera nemaperero akanaka. So ndakaona inini pakati penyaya iyi nyaya yehope ndakaibvisa ipapo. Nyaya yekuti mai avo wakahura kana kuti mwana ari mumusha umu haasi wemo ndakaibvisa futi ipapo nepamusana pekuti rajaya baba wacho wakasiya mwana wayari ari newana wake newazukuru wake right tichibva tawirirana right tapedza nyaya iyi takawirirana patakapedzesera panyaya takawirirana kuti wazukuru ngatigarei zvakanaka nekuti hatikwanisi kutakura nyaya yekuti tiipinze mukati menyika nyaya yekuti mimi ndikuita zvekurota iwarota uimba wakazonzwa uyu akafa kudhara beveni uyu muzukuru wako achikutaurira kuti chikanga adini inga akarara pamakuwa wakadii kubva wangouya musii wemuzukuru kuti iwewe tibva tabata chikanga nguva iyo sine zvausikona kuti wautopumha wachikanga kupinza panyaya dzenze kwacharenga tichibva tatowirirana nemuzukuru wangu takawirirana dare rese rakabuda rikaenda mangwana rakati charenzva nachikanga mungodzoka pano toda kukuonai zveshuwa charenzva akamuka akauya kumba makuseni akati ndodadaidzawo chikanga achikanga ndiye akinga atotanga kuuya sekuru ndichibva ndazoendesa yanyaya kuna charenzva charenzva wazoya kumba masikati na3 tigoonana acharenzva ndiye akatondipa nguva kuti a3 okuro kuda kumboita zvinhu zvangu sekuru tobva tazosangana na3 tiri vatatu tichibva tataurirana nyaya yedu yakanaka newazukuru wangu wazukuru izvi nyaya idzi hadzisiri nyaya dzekuti tingasimudzane kuenda kwamambo nezvinhu zvakadai
iwewe Charenzwa kumbira ruregero kunani kuna Chikanga. Charenzwa zvakanaka achibva akumbira ruregero kwake kuna Chikanga achiti akati aiwa Chikanga sorry pane zvese zvandakataura kuti mimi mairara zvese izvo zvaataura kuti maikarara uku muri kunyenga mwana mukadzi wangu maitina chavo munodanana nawo aiwa sorry iwa Chikanga ndobva zvatodini ndobva zvapera right mapedzerana here inini sasabhuku yenyu wakomana handisi kuda kuti murambe muchisagura mashoko akadai Chikanga achibva kuita nemuromo wake akati aiwa sekuru matienzanisa ende matienzanisira paukama chirega itidini givi ndesori munin'ina pane zvese ndikumbira ruregero sorry bye totokwaisana tese hokwaisana wese tapedza nyaya yedu totoperekedzana zvakanaka ivo vari tiwobva watofamba wese vari tu kubva ipapo ini ndazosvikawo kwandasvika kumaricho kwangu ndautonzwa yafoni pakazi pane akanga asina kugutsikana asi ndichipedzesera ndakati kana pasina agutsikana nenyaya iyi wakasununguka kuenda mberi ako nenyaya yako saka handida kuziva kuti Chikanga haana kukwanisa kuzonditaurirawo chokwadi kuti sekuru inini tabatana hedu kasi ndasara ndiine bundu rakadai ndakatozonzwa amangwanataura ndakufonerwa inzi ndozvazoita Chikanga ndikati aiwa ndinofanirwa kunge ndiripo saka maonawo ndichingosvika panyaya maenzanisira ndakanga ndawaita takinge taenzana zvakanaka woke ngowabvuma pane zvese zvatinenge tataurirana mukati nemusha so handizivi kuti Chikanga ndo akaratidza kuti pamwe ake zvakamubata asi kava Charenzwa iye zvinozvaubvunzwa padai wati ndinotoshama kuti mukoma wakachizoenda kudai sei isi takange tapedza tichiwirirana zvino watotiwo ndiri kurwadziwa nekuti baba wangu wakatotaura kuti wana wangu wabudi muno kuva kuti imweni makatotonga isina kumbopera azona pamwe ndo zvakazoramba uya achimborwadziwa kuti sei nekuti wangu wambotiwa baba chaubva kuti iti zvedu takatoti mukoma nyaya yapera zvino wari kutodzokorera iye kuti nditonyebumbi kuti wana awo ngawabudi muno ngekuti maini nhendi yekumadhieni nemwana maini wari kuramba parinoedza ndinoti awangomufunza maina kuti handi kumatentesi andiwa baba wamwana baba wacho wakatofakara akasiya mwana atiwane vana nevana ari ochiti nhasi munozvasvika uyu murume uyu nemukadzi uyu wane ndiyo gadheni kudiwa kuti chakazokuwadza chii kuzoti sabhuku akuenzanisai handiti iwe ukabvuma ukatobatana henzi ukatoenda mese makutaura muri wairi chakazokunerenera chii tozomangana nyaya kwamaautaurira inini kuti wakunomangana aiwa imimi makanga mabvira mati sekuru hatitombodi kuti inzi kwende mumwe munhu kana namurambo zvake toda kungoti ingopera itiri wangari tiri watatu ini masara tichiperekedzana neuyu akati nyaya iyi zvataura sekuru zviri raiti hatidi kuti ifambe umu because mashoko ekupiwa zvandakakutadzira zviya izvi pane munhu akandipawo idea iyoyo kuti ndinyorese zita rangu handina kutomborota inini ndatopromisa sabhuku ndikati muri kunzwa zvaari kutaura kuti handina kumborota basi kuti ndakakukiriete sabhuku muri kuzvinzwa here ndini mutawe iye ende ai witness yangu kana ndazofunga kuenda mberi ndakavataurira shi sabhuku wangu ine kuti ndini mutawe iye ende ai witness panyaya dzangu saka inini ndo pandakabva ndachiona kuti uyo akuti izoni tikataurira wani saka ndinochenurwa nani vanhu vakasataurirwa kuti wazive kuti nyaya yakaitwa sei saka ini ndoda kundochenurwa nyika izive because nyika yese yako ndinongedzera kuti ako kamudhara ndo kanoitwa zveurombwa zvekundorara nemachira wachiita chiuponga mumakuwa usiku saka ndinochenurwa sei pfungwa yangu ndokubva yangozara kuti kwamambo ndinonochenurwa kana kupiwa mhosva dzangu kwete kuti vazozvinzwe nemakuwa nekuti zvinofamba vanogara nazvo asi vanenge vachizviziva saka ndoda kuti zvinobuda zvinenge zvataurwa kwamambo its obvious kuti umwe anobva pane atenda nekuku wamwe ndewekuku wamwe ndewekuku zvinorara zvatofamba kwese kuti yakazoitwa sei kana ndakapiwa mhosva ndoita mhosva yangu kana ndakachena ipapo nendatochenuwa kwamambo ndo zvakazondipa shungu izvo kusanganisira neuyu handisi kuona pari aindiporomisa kuti mupini iri kuzototongwa paita chitunha apa munin'ina wacho kwamutare uya waakafonera uyu kuti ndo zviri kuno
Vhidhiyo riri mumu ndakumbira kuna Sabhuku tirumba maSabhuku kuti zvamati ini ndiri mukati menyaya iyi zvaakutanga kupanda murume uyu ndokumbira wawane foni dzine moto yangu haina moto mubva mamutora ari muno mavhidhiyo acho wanawo achitaura ega kuti vana ava ndanzi wana ngawaende kwachikanga murume mukuru ane vana 3 ari kunzi mwana wangu inini newavo nyaya iyoyo yongoperera mukicheni maSabhuku tiri 3 ko nyika inozondigeza sei nyika inozondigeza nyika inozondigeza sei Charenza nyaya ndakamangara kwaSabhuku mambo saka ndashamiswa kuti yazoya kwa mambo sei uko isati yapera. Iwo wakatomangara Ndakamangara uchiti ndichitanga mangu mune nyaya sani nhasi yauya pana handiyo yako ba yauya ndeu uri kuti kudine uyauya yako haisati yauya ichauya iye uyu takakumbirana rugero kuti tikapedza asi kwaungoramba uchidzokorera nhasi kuti ndiri kurota ndachitaura history kuti nyaya yacho yakatanga sei. ndandiri kwaSabhuku haisati yapera kurova kuti makaenda muchiti mapedza asi akuti patakaenda kwaSabhuku yangu unomuziva zvakanaka muzukuru wako mazuva ano haachadhakwe muri kuona mambo wasangana mazuva ano kudhakwa hake haachadhakwa uri kudhakwa haisana muona akadhakwa ndichamwa doro mambo ini ndinozviziva zvakanyanya kupinda iwe Sabhuku wacho uyo kudhakwa kana kuti chinyi ane kaunhu kake. Ndakambomutaurira vachinetsana namwaramu wake ndikuti yongobuda pachena zvinei kuti uyu achi mwana mudikisereka umutore uchengete ari paaripa uri kuziya ukati ndikati kwandiri muroora mambo nekuti mukadzi womunin'ina muroora. Baba wangu achitaura pamberi paSabhuku akabvunzwa nemunin'ina wake kunzi wakandofukidza sei baba wako iwe zvauri kuti wakafugurwa wachiita chiupombwe wakandofukidza nei? Sabhuku aiziva here kuti kumakuwa kwaenda munhu kumakuwa kunopindwa here uri wega? Aiwa masikati here kana usiku? Kana waiwa usiku waitsvagei ikoko? Kana aiwa masikati wakanga waudza here Sabhuku kuti ndichamboenda pamakuwa apo ndofukidza baba wangu? Akabvunzwa uyo akaramba akanyarara nemunin'ina wake. Munin'ina wacho ari pano saka panoda kunyatsotarisa pachijekwa ipapo. Mavhidhiyo ake ari Beveni Chile andiri kuta ari kunditora musakundiponda iye fanira munin'ina mambo ngatitaurire nenyaya yaCharenza. Nyaya iyi ndakafonerwa namukoma ndosvika gore rapera. Nyaya iyi ndakafonerwa namukoma gore rapera vachiti tinashe mwana wamaiguru haasi womumusha medu kwakuchiuya wachikanga wari kurara namaiguru pamusoro peguva rababa vedu ndobva tapedza ipapo gore rineri ndonga zve mwedzi wapera ndobva wandifonera futi vachiti munin'ina maitinashe wari kurara pamusoro peguva rababa 1 2 tinashe haasi womumusha medu vatinashe ndokwachikanga mwana watiri
ndobva ndachifonera maiguru tipei tinzwe nyaya iri kutaurwa. Maiguru aibva kuti handina chandindoziva. Ndikati endai nayo foni kuna Samaita wacho ndiende kunotaura nawo tinzwe kuti zviri kufamba sei. Saka ndobva ndane foni kuna Samaita ndobva ndachibvunza ndikati Samaita tipei tinzwe zviri kunzi imi muri kurara pamusoro peguva rababa vangu, chii chiri kuitika? Zvikanzi handina chandiri kuziva. Ndikati imwe nyaya zviri kunzi imimi mwana uyu Tinashe ndokwachikanga zvakamira sei? Zvikanzi handina chandiri kuziva. Ndikati togadzirisai nyaya idzodzo nekuti mukasadzigarisa nyaya idzodzo mukaona ndikauya ikoko mwana urwa nomupini kana kuti muchatenga rakofini. Zvikanzi okay pakanaka. Saka ini handamboitawo mazuva ndobva ndachitodzika. Ndikati ndakati toda kutosvika pamba ndobva ndatisangana namukoma. Zvikanzi bva tatokwanisana makadii. Ndikati bva vatobvunza zvikanzi kwakanaka here? Ndikati kwakanaka. Taya kuti tinzwe kuti nyaya yekuti Tinashe haasi womumusha medu zvakamira sei? Zvikanzi okay pakanaka, dzikaiko ndiri kuuya. Saka tadzikapo ndobva taenda kutora muzukuru wedu mai Mufurori ndobva tachienda nawo pana mukoma pacho kuti tiende kunzwisisana zvakamira sei. Saka mukoma wakangutsanangura kuti inini ndakarota Dheni Chikanga akarara namaiguru pamusoro peguva prazi Tinashe haasi womumusha medu, Tinashe ndokwachikanga. Ndikati okay nyaya yenyu kuti tiitaure panapa hatingakwanisi kuti tipedze tiri tega. Saka isu ngatichiendei kwaSabhuku tobva tadaidza Dheni wacho tobva tanzwisisana naye kuti zvakamira sei. Saka ndobva tatenda kwaSabhuku ndobva taenda notaura kwaSabhuku kwakwe. Sabhuku ndobva toti daidza vanhu vangu, ini ndobva ndatodaidza maiguru ndobva tatodzika papa namukoma. Saka nyaya dzaakutaurwa ndobva ndatotsanangura semafonerwo andaya ndaitwa. Iyo mukoma wacho ndobva watotaura kuti zveshuwa Dheni akarara namai Tinashe pamusoro pegwarani rababa. 1 2 Tinashe uyu haasi womumusha medu, Tinashe ndokwachikanga. Ndomataurirwa yakabva yaitwa imo. Saka inini nyaya ichitaurwa ichingosereredzwa ndakati ibibi nyaya iyi ngainyatsotaurwa tinyatsonzwa kuti nyaya yakamira sei, because nyaya iyi mukaisiya yakadai yakangohenga haina kupera. Saka ndobva yangosereredzwa asi inini pandakagumisira kutaura ndakatoti imimi nyaya iyi mukaiseredza inini ndiri kuenda kumba kwaDheni nomupini ndichienda nomuponda kuti iwe Dheni wakarara pamusoro peguva rababa vangu sei? Imi ndimuri kuita basa rekuuraya vanhu mumusha medu, because mumusha medu vanhu vese vari kupera. Mumusha medu tati 11 patezvo tasara tiri 2. Saka vamwe vese ava imimi ndimuri kuita kuti vanhu vadini vafe. Saka inini chiva nehasha kupa kwenyu mozotonga rakofini mangwana. Ndobva yangosereredzwa ndobva yanzi yapera. Saka isu mangwana acho ndobva tatonzwa kuti zvanzi Wachikanga wakadaidzwa here namukoma wakadaidzwa kwaSabhuku yakwe yaunzwa wataurira hanzi vausotaurirana here peno zvakataurirana. Mangwana acho ndobva takanzwa kuti hanzi Wachikanga waenda kunomangara kwamama, ndo mauriro atazoita kuno kunasi. muri kupungei nenyaya iyi? Inini mafungiro andaiita kungoita kungoti pfungwa hadziri pano, asi inini hangu mafungiro andaiita kuti iyi yekuti Tinashe haasi womumusha medu ndeye kuma-DNA, asi anoenda naye kuma-DNA hapana anoziva, nekuti mukoma ava hazvizikanwa kuti pamwe hausi womumusha medu. Inini pamwe handisi kwacharenzva. Saka anoenda naye kuma-DNA wacho hapana. 1 2 iyi yekuti hanzi Dheni akarara pamusoro peguva rababa vedu namaiguru avo, tofanira kuti tifambe kumaprofiti kana kun'anga chiro kwatinenge tangoenda ikoko tochiona kuti ichokwadi here chekuti vanhu vakarara pamusoro peguva zveshuwa, because nyaya iri kuramba ichingotaurwa. Anobvisa mari yacho kuti maenda ikonda? Inini ndinayo yekun'anga tokwanisa kutsvaka, inokwanisa kuwanika, because zviri kumasuro kuti tiri kuzviziva, because tasara tiri 2. Because ari kuuraya munhu apa haachazikana kuti ari kupedza vanhu ndiani. Because avo ari kurara pamusoro peguva kana kuti ivo mukoma hazvichazikana kuti sei nyaya dziri kusanganisa nevanhu vakafa. Saka ungaendere manga nyaya iyo muri kuona chiri kuitika. Ndakafonerwa gore rapera ndobva ndachifonerwa futi izvozvizvi. Ari kufona ndini ndise munhu here kwauya adziuye. Ini handisati ndamborota ngopedza kudai kuti ndida kutora mupinini ndoro Wachikanga ndichaona paita iwo wataurirwa wopedza warota. Iwe wobva wabva kudhara watogana
yekuti umboti regai ndimboti kana kuti regai ndimbobvunza sekuti aufunga kwauri kuita zvinokwemaprofita ungadai pamwe wakatoenda wega kwauri ikoko wotonzwa kuti aichokwadi nekuti wobva wangobva kudhara wakatouya watowane yamukoma uchibva waimisa kuti wachitanga ndida kuvauraya. Muri kuzoona zviri nyore wakomana kuti idi guwa reumwe munhu apa ndosiya imba inini yangu ndiri ndega waundorara pamusoro peguwa kunenge ndichambarara so vakomana ndo zvandiri kutaura kuti inini mafungiro angu inini kudhara kuya taichibudza mombe kaitutu kunonzi kumakuwa hapana itsikako kana ikapinda kweichabuda yega mombe iyoyo ndikuzvitora nyore wakomana kunaitochii nemukadzi gotsi rako namata paguwa remunhu ai munhu wacho anozvitezvara. Asi pamusoro pane mazuva apedzisira kutaurwa nevakuru ava pataurwa nyaya dzekun'anga idzi dei pamanyasodziteerera. Vakuru ava vati mari ndinayo handichaziva kuti isusu tatiri 11 asi tasara vangani 2 saka handichaziva kuti tiri kufa sei wakarara pamakuwa namukoma. Saka zvaitika apa zviri kuhwandirwa apa ndezvekuti vasi kuda kunyatsobuda chokwadi asi vatoona mabudiro ekuti vafambe namukoma wanyatsoziva zviri mumusha nepamusaka pevavo vanzi vararawo nemapaona ipapo nekuti vataura kuti isusu tatiri 11 asi tasara vangani 2 handiti right. Saka hatisi kuziva kuti kufa ukuri kubva pane vakarara paguwa here kana kuti ndimukomawo. Saka ipapo pacherechedzei kuti ava vatoona vanhu vavasvitsa kwavanga vachida chaiko chaiko kuti vafambe nemukoma wavo ava asi avo vangotungamidzwa chete avo vamwe avo asi ari kudiwa kufambwa naye ndimukoma nemunin'ina avo dei mapaona ameno kana ndikanga kuti mufambe imimi wemhuri nekundotorawo murume wemumwe musha kumutora kuti iweyo chakunongedza nyaya saka ngatikwambei tese tinokubata. Ipapo ndo patoshata asi pari pavanhu vairi ava vari kudanana kuti vafambi varatidza nechokwadi. Uyo ndiye azoitawo munyama nekuti angosvikira panyaya iyoyo asi vairi vari kutsvagana. Hapana sabhuku. Hauna mari pakati penyu mufambe chokwadi chibude pachena kufamba handina kuramba mambo. Ndofunga tatati kupera kumwedzi kuno kana taane mari ndofamba naye. Anayo iripo hanzi iripo mambo kwete zvemazwi chete inofa kunge iripo. tozvataura titokupai dheti komuno mudare kana mabhoma muziva muchitipa kuti makabatana. Hatina dambudziko nazvo mambo kana inagona here ya zvinoita munoda kufamba rini ya ngatingoti kupera kumwedzi kwacho kwauri kuti apozi mwedzi wacho wakutopera. ndazvinzwa mambo. Ari kufambisa vanhu kuenda kun'anga ndiani musha menyu muriso munin'ina munin'ina iwaona hanyana hanya ndinadzo asi mari ndo yandisina asi ndichazoona mari musi wa 7 July. isati chatisingati vanhu vanonyepera vanonakira kuno kunyepera dare tikanyora maminitsi ekuti vanhu vekwacharenzwa vari kuda kufamba mumusha mavo toona mwedzi watopera toona mwedzi wapera tinozwita because kwamuri kuenda uko tipembera wapembera munondosvika mobata nyaya iyo ichada kuindwa kuno kumadirei kumutsa zvinhu zvamusingagoni ndiwo saraka mukuru madirei kumutsa zvinhu zvamusingagoni ndozvokunetsai mangwana.
unoziva zviri kuita n'anga dzemazuva ano kana vaprofita vemazuva ano wangoona panofamba mukuru nemudiki mukuru ndiunobatwa ichokwadi saka matobato usati matomboenda matobatwa kana asingaoni chai ngofamba ndikutsvaga anoti hamudara akutonobatwa mazuva ano wachikurei kupinda zvawaiuye wakaita zviya manje umori mudiki wabvawo mazino seni futi haikonai kudaro charenje arikungamidze vana vane vana ukasara nemhuri sigaiwe uite baba kwavo makaambamba apo chakati pakaambamba turo hamuzotigona sabhuku ruzvinzo anotaurira zukuru wako vakada kuambamba turo havazotigona andai munogara zvakanaka isusu hatuma vanhu kuenda kunaka because makazobatwa kana kuti moti n'anga dzamambo garai zvakanaka chii chakunetsai uyo haana kuenda kumba kwake vakanzi navaduri pirapo vacharenza ipapo vaduri vacho vari kutosekerera itogogara ndichidzingwa neiwawa kudzingwa hadai wakadzingwa kare vandondidzinga mambo muri wangu wanodzura mugadheni muri wangu wanodzura mugadheni hamunanga muri wanoita basa rekudzura muri wangu wakuna mugadheni ivo vaukurivawo wakatongopinda mugadheni sezvakapira kuda kundirowa vachindodzura wachichibuda munometa unopiwa nadheni chikangwako mambo ndofunga kutora mazwi kuisa mukanwa mangu handina kudzura muriwo ndakatora mbeu yekofu mudzimai wangu akasiya ari makofu mukati ndizvo ndobva ndatora mbeu yekofu ndikuda kudyara pamba bcause mudzimai ari kuharare vana vari kuenda kuchikoro ndiri ndega yeng'anga musaijairire zvekudaidza ng'anga mumusha inoputsa misha mizhinji asi panaida kumbobvunzawo mambo ndepekuti baba tinozviziva sei kuti awa vachikanga havana kurara pamusoro pegora baba imi munofunga kuti zvingaiti achitsvage pagora anga achitsvage pagora baba uyo anopera mudzimu wekwenyeri ava ndo zvautaura kuti ini ndakanzi nababa avo vari kurara pamusoro pegora angandopere pamusoro pegora kwachiduku kuuda kuona tozviziva sei kuti kunyepa manje ndo pane nyaya yangu ipa toziziva sei kuti kunyepa kana kuti charenza mudiki kune dzimwe dzaunosimbodzodzurwa namukoma dzechokwadi ndisandamboroterwa ari kutokunyengadzingwe dzako unoponda muiwe atokubatsira nyaya yatobuda kuti mubatsirike muzakung'anga kuenzwenzi nevanhu vakaiwa iye zvinavo kuita mbonya iyapera kana auzivanati apera akuti uyaurayai akambodzona zviri kubuda ngosi hapana ndautaura ani munonza ndikuda machidzokorora ipa kuti tinozviziva zvakafanana nemabvira achiata pana panditi isu taendawo kuti tienda kuti ko iyi nyaya iyi haina kunyatsa kuitwa mushe nekuti uyu akarara pagwara baba wedu ndakurambidzai kuti ihope hatitongi hope
Isusu hatina dare rekuti isi tikataura kuti hausati wamborota uchikwira mudenga hausati wambozvirota unodini kuramba kumborota uri pakanaka chaipo pokuta kuti ndizvako zvinhu izvi izvo zvazvinoita unoenda kunanga kunobvunza kuti ndizvamwe ere zvinhu izvi asi hope dzimai dzoramba dzingodzokororwa ndikarota futi aiyo zvavari kutaura vari right vari kuti hope dziri kuramba dzidini dzichidzokorerwa. Nhai vacharenza makagara imimi namukoma wenyu mai vari kubika kukicheni uku, imi muri 2 namukoma wenyu mamuita zeze, iwe ndio wati mai muroi, asi mukoma wazinzwawo wobva wamhanya undoti mai mama zvanzi nababa venyu muri muroi. Ataura ndiani? Iwe wazezera neuye andotaura. Saka ungwarire kuti mukoma wako zvavari kutaurira wanoziziva kuti zvinofamba sei. Ipapa muri kuhwandirana zvenyu, ndo zviri kunzi namambo. Mukaenda mudhara anongononzi mudhara wakabata, havapasi kuhwandwa ka. Asi ndo wari kurota futi kaiwa. Ndo paunofanira kupaoneka kuti pana ari kugadzira zviro here kuti zvishate. Muchiri ipapo inini muonera nditi nyaya inogona kutora hayo time nevanhu vairavo. Vanhu ava havana kumiswa kunofamba vanhu vanofamba namambo. Handiti kana vachida havo kunoita zvavanoita vanodini sabhuku vari paunotonoshuma sabhuku kuti sabhuku taakuenda, asi vanofanira kuti kana vafamba vanodzosa feedback yazvavafambira zvazobuda zvinodiwa. Saka zvekuti vari kurota nekuti hamuna kumiswa kuzvitsvaga, tsvagai, asi dare rati hatitonge hope imi chokwadi anapinda kuchitsvaga muchiti munochiwana kun'anga hamusi kurambidzwa kana kumaprofita hamusi kurambidzwa, asi musazoende musina kutaurira sabhuku kuti akuenda pozi adazoziva zvazobuda. Sabhuku anozosvitsa kuna mambo chete, hamuna kumiswa. Ndosa mabvunzwa kuti muruda papi, muruda dii mari, mukaonekwa mese kuti muri willing kufamba, mambo anozongotaura kuti kunobuda zvinhu zvakasiyana siyana. Hatizodi kuti madzoka kana uri wewe mudiki wewe wabatwa woti kwanyepwa, kana kuti vari mukoma kwabatwa woti futi kwadi kwanyepwa. Ndosa munzwa mambo achitaura kuti n'anga dzinogona kunyeperai. Saka kunokuri kufamba ende musara muchinetsa dare kuti kana chiri chokwadi kana chisiri. Ndofunga nyaya yenyu ndinoona kuti musina hako kwayakambowanda kwayakaenda. Izvozvi zvawakakutisa kutoda kazeze, wakakutaurei kuti wakatoda kazeze, but wakatotibata kuti wakomana ndo dzimwe dzandasakanoona. Ngatiteerere mambo wakucheka nyaya. Iwo kana vachidawo kuita ndopote kutanga wako muri chekutaura here vabuku mungu mambo ndandini pekuda kuti ndibvunze pamusoro imambo amadari chiri kundikashamadza ndechekuti ndiri kunzwa vanacharenzva nana sekuru wavo vari kuti wafunga wachigadha dare mwana wangu uyu, waine nyaya dzavari kumutaurira dzavari kumupomera. Mukanyamarasi handizvozvataguma ava neava ndo vakagadzwa dare nasabhuku, kwete kuti sabhuku aigadza mwana uyu ndewedu uyo haana kugadzwa dare bako. Mukoma nemunin'ine wakadaidzwa nasekuru wavo kunotaura nyaya iye akanga ariko aiwepo amai wapo, asi vanhu vaitaura nezvenyaya ndeavo mukoma nemunin'ine. Kana mai asonzwa manzwire andaitawo inini handiramba kudaidza murora musha kwako ini ndakati pana pati tongo anokusha kwako wazvikurutuwa taitaura nevanhu amanzwire ataita nyaya ani ndakakudaidza musi wefoni yekutanga ungacharenza zvawakanga vari kunetsana nenyaya yacho wachinesana nemukadzi wavo, wakaudzawo here tezvara zviri kuita uyu nekuti zvihombe zvakaitwa ipapo zvekuti andorare kumakuwa huro ihwo andorare kumakuwa nachikanga huro ameno zvambonzi soko here soko nyaya iri apapa pane dzakawanda dzamusina kuudzwa dzaitoitika maererano nemukadzi wenhava dzamanzwa kuti mambo ari kudziziva dzekumashure.
saka mukadzi uyo kuti atogara paakagara akasununguka akatsika kutemba mambo kana musingazvizivi dai papa pasina mambo mukadzi uyo asingachagari ipapo ndosaka maona mambo pataurwa nyaya yesei vatodzokera kuti charenzwa hausi wakambonetsa nemukadzi ero kuda mukadzi saka kunyaya yana charenzwa nemukadzi uyu secret yacho iruna mambo mukada kutotokonya kupinda pakati payoka inotozoita zvimwe imimirai muri kusaidhi ikoko kwamuri mukadzi uyu amire kwaari kana paine zvashata vanonzwa mambo wakutokutaurira wezi ndo vakabata nyaya yenyu ava chimbosiyai vabikane zvavari kuita izvi zvichanaka ichasvika pamuri kutoda kuvona regai mambo wangopedza nyaya iyi sezvairi izvozvo kana ichizomuka umwe mumukiro sabhuku vari kuiona mambo vari kuiona ndo akachengeta mukadzi asi mukadzi uyu akasaziva akachengetwa nasabhuku namambo ndokutaurirai munomuona abva kamusakapiwa rume waida arume isi tinoona kuti ndikapambamambo ngawacheke nyaya hatidi vanhu vanosimudza maoko nekuti nguva yese munenge mune mukana wekutaura motadza kutaura presiding officer akangotaura takutoombera dari renyu kwete kuramba tichidzoka mumashure tichiita sei tokumbirisawo ngatitei order mambo tokumbirai mucheke nyaya vanga watongobvunzawo yapera varume papedza nyaya kuti yapera hayo ini ndisina kuchenurwa kunyasa ndokuchenurwa se nani apano kuchenurwa nonge nona akandituka kauya akandipenda pendi tsukujira madaro makazoenda kwasabhuku mukandoenzaniswa mukazobva makufamba neuyu ndomanzuri ataita saka ni kuda makanga makufamba maya magadzirwa nani nhasi makuda kuti ndichindipenda ndikugurai penda makawirirana nacharenza vazivosamaita wani wati ndakatongwa mukati medare asi taatsiri ndopakati ndakatidini saka naanditi ndakati ndodawo kuendawo paruzhinji panoti uyo anobuda achiti munhu uyo anga achinyeperwa uyo achiti anga aitaurwa chokwadi uyo anga achiti kuda kuti wari kubuda muno mudare wari kuti kuchenesai kuti aiwa zvinyaya iyamene kuti vamwe muri kutopenderwa nyaya yaikekuko chito ndi wamanzi waimi mega ime muri marimo muchita mega simuka ngoma mera mota chamera kana Lucas,